Vhesi yandaverenga inotaura pamusoro pekurorerwa kwaKristu Jesu uye nekufa kwake pamuchinjikwa. Chiitiko chinonzi rufu chinorema zvikuru sei kune vafirwa kudarika vauya kuzobatsirana nehama yavo. Hachina anoti ndajaira, hachina anoti zvaafa zviri nani. Kwete, even chembere ikafa vanhu vanochema, jaya rikafa vanhu vanochema. But reality life ndeyekuti munhu akaberekwa anofa. So kana chinhu ichi chisina kana chechi yakachimisa, ndokungadai kune chechi yakamisa rufu, dai tese tichipinda ikoko. Dai kune chechi inomisa rufu, dai tese tichipinda ikoko. Zvino nyangwe tine dzatinopinda kunofiwa zvakadaro, tine vanhu vaMwari vatinoremekedza tichiona kuti vanokosha zvizvidii, nevanhu vaMwari vacho vanofa. Bhuku randiri kuverenga pari kutaurwa rufu rwemwanakomana waMwari akataurwa neshoko kuti ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, ndiye anga ari pamuchinjikwa achifa. Zvino kana zvinodiwawo naMwari zvakasvika pakufa, zvoreva kuti nezvatinodawo isusu zvinogonawo kufa. Mwari vanoti ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, but anoenda pamuchinjikwa osvika pakusangana nechikamu chinonzi rufu. Runorema, but ndo zvazviri. Munhu anoberekwa, munhu anofa. Hakuna zera rakafita kufa. Rufu chikamu chinobata mazera ese. Last year pa Christmas, handina kuenjoya Christmas zvakanaka. Mwana wangu mukomana, my only son, akafa, haana kurwara, we4 years. Akangoti dheti ndiri kunzwa mudumbu. Ndamisa mota tiende kuchipatara paoma tiri pagedhi. Saka rufu ndinorinzwisa kuti kurema kwacho hakuna kutombomira mushe. Ndiri mushumiri, ndiri mufundisi. Takatora chitunha tikaisa pamubhedha naadzimai. Tikatanga kunamata, hatina kugutsikana kuti kufa. Tikati adzimai hazviite, chibatai mwana kumashure motokari. Timhanye kumusha kwedu kudomboshawa. Tonoona vabereki timbonzwa kuti chii chaita mwana. Tairamba kuti afa. Tasvika kumusha vakati mwana mamuita sei atofa. My only son. Mukomana wokuti kwese kwandadai izvozvi ndatouya naye. Taifamba tese yeyo fotokopi yangu. Ndo pandainzwa ubaba hwese kuti at least ndine jaya rangu. But akafa. Ipapo uri mushumiri, wabuda panze pemba, waona vana vepfambi vembavha vachirarama, iwo uri mufundisi wako angofa. Ipapo unoremerwa nekunamata. Unatanga uchashaya chikonzero chekunamata. Vana vepfambi nevembavha vaiko, wako iwewe mufundisi mwana wacho afa. Wanamata munamato wako kuratidza kuti hauna kudairwa, haana kumuka. Takaita almost 2 hours. Chitunha chiri pabhedhi tichinamata, haana kumuka. Rufu runorema. Arekani tidzoke kunyaya yangu iyi. Chinhu chandaka experience ndikanzwisisa kuti pain yerufu. Hakuna munhu unogona kukunyaradza kunze kwaMweya Mutsvene. Tinokokwa kuti tishumire hongu yedu. Simba racho rekuti kana takokwa tiuye chinoita kuti tiri wane. Hatisirisu tafirwa. Pakafa mwana wangu iye ndakaita 1 week ndisingageze ndisingadye. Ndaiswera ndakazvambarara basa. Vanhu vatinondikumbira kuti idyai kani gezai kani. Chikamu chinonzi rufu chinorema. Hakuna anozvida. But tisingazvide kudaro zvinoitika. Vakangwara vanofa. Vakapusa vanofa. Vakachenjera vanofa. Vakadzidza vanofa. Vanhu vasingazvide vanofa. Vanorwara vanofa. Vasingarware vanofa. No problem ine rufu. Hakufi vanorwara chete. Unogona kufa vari right. Asina kana pa record yekuchipatara kwaakaenda kungomuka akafa. Kunofa vanhu vasingarware. Ndo chinonzi rufu. Hachina stage. Kunofa vana vadiki. Kunofa vanhu vakuru. Kunofa chembere. Hakuna size yakafita kufa. Masaizi ese anogona kusangana nechikamu.
chinonzi rufu. Zvino Jesu aenda pamuchinjikwa unoti Mwari wangu mandisirei. Situation kune situation inorwadza zvekuti unenge watarisana nedenga woti konhai Mwari zvamboitika sei muupenyu hwangu. Dzimwe nguva uchitarisa rekodhi yekufamba kwako panyika uri munhu ari right, but nevanhu vari right vanofirwa, nevanhu vari right vanofa, vafundisi vaprofita vanofa, ana Peter vatinoverenga, ana John, ana James vadzidzi vaJesu vakafa. Kufa ireality yekuti hazvinei uri mumweya makadii. Ana Elisha vaprofita vakafa. Saka hakuna manzvengero atingaita. Saka zvikatiwana ngazvitiwane tine zvokwadi yaKristu, kuti zvokwadi yaKristu kana ichirarama matiri igone kutisimbisa. Zvino Jesu waendeswa pamuchinjikwa, ndo Bhaibheri parati zuva ndokubva radzima kukava nerima. Chikamu chinonzi rufu chinounza rima pakati pemhuri. Chinounza vanhu vanotaura zvakawanda. Vamwe vanogona kunongedzerana nekupanana mhosva kuti iwe dai wakadai, iwewe dai wakadai, iwe dai wakamhanya wakadai. Rufiro haraiitika. Inzwai, chinogona kudziviswa nevanhu chirwere kwete rufu. Saka muchiona kune vanofa vasingarwari. Hakusati kwawanikwa madrugs anomisa rufu, kwakawanikwa madrugs anorapa chirwere. So kunongedzerana kuti dai wadai zvinowanikwa hazvo pavanhu, but reality yechinhu chinonzi rufu kune vanhu vane maspecialist, madoctors vanofa. Even doctor wacho anofa. Saka hakuna chikonzero chekusikoronongedzerana pachiitiko chakadai ichi, nokuti anopa upenyu ndiMwari, ndiye ane simba rekuhutora. Uchenjeri hwevanhu haudzivise rufu hazvigone. Uchenjeri hwevanhu huri palevel yekudzivirira zvirwere, ende vatowesi pakuti kune zvimwe zvirwere ana chiremba zvava kubuda pachena kuti hazvirapiki, ende yeti munhu anenge achivimba nachiremba, chiremba obva amira akabuda paTV oti edza hairapiki, iwe unayo. Unyatsoziva kuti nguva yatakurarama ndikashaya Mwari ndinokuwara, nokuti vari kutrustwa vacho vanonzi vakafunda ndo vaakubuda paTV vachitaura kuti izvo hatigone, izvo zviri muvanhu. Life yatakurarama ukasavimba naMwari unokuwara, nokuti chiremba anotomira paTV oti I'm a qualified doctor, chirwere ichi hachirapiki. Isu taiti kufunda kwenyuku kuitira kuti zvirwere zvikatibata tipone, but mukufunda kwavo vabudawo pachena vasarenda kuti kune masituations ekuti mukufunda kwedu hatigone kukubatsirai, but iwe unoda kuramba here une chirwere ichi kwete. But kana chiremba ati hachirapike todii? Tinoda kutsvaka nyasha dzaMwari mupi weupenyu. Tinoda kutsvaka nyasha dzaMwari mupi weupenyu. Nyasha dzaMwari ngadzitsvakwe. Dambudziko ratanaro makore atararama, vanhu vazhinji vari kutsvaka chechi nekuprofitwa, havasi kutsvaka shoko raMwari kuti vakure mariri. Ndiri mushumiri anotenda maspiritual gifts. I honor and respect my prophets, pastors, evangelists. But chinhu chandakanzwisisa shoko raMwari rinoti kutaura nendimi nyangwe kuprofita zvichapfuura, asi shoko raJehovha rinogara nekusingaperi. Ini kana ndakaberekwa neshoko raJehovha rinogara nekusingaperi, zvoreva kuti ukama hwangu neshoko raMwari ndo unofanirwa kusimbiswa, nokuti shoko ndo rinogara nekusingaperi. Kuprofita kuriko nokuti mweya waMwari, kuparidza kuriko nokuti mweya waMwari, chivhangeri chiriko nokuti mweya waMwari. But dambudziko ratanaro pane kuti vanhu vachitsvaka Mwari wacho, vanhu vakutsvaka kuzviasosieta nekuti ndinopinda kwakati, kwedu ndekwakati. Kwaunopinda haisi nyaya, asi chakakupinda ndo nyaya.
nokuti anonzi the good Samaritan, Samaria akanaka, yacho ndinakidza. Haana kwaaipinda, but ndiye anonzi akanaka. Vari kunzi vatotadza, vane kwavaipinda, ende dhai racho vaitoenda kuchechi. Zvanzi muRevhi akasvika pane munhu apondwa, akapfurira akanobata sevhisi yake. Mupristi akasvika pane munhu apondwa, akapfurira akanobata sevhisi. Vane dzavanopinda, asi zvinodiwa naMwari havasi kuita. Ngaindiparidze. Mupristi nemuRevhi vakatobata nguva yesevhisi, asi havana kuofa the right service inodiwa naMwari wacho. Manje mubvunzo ndeuyu, zvaMwari uri kuita here kana kuti uri kuita zvechechi? zvaMwari tiri kuita. Tinotenda baba. Nokuti nyaya hombe, mukadzi weSamaria anoenda patsime naJesu, oti yedu isu chechi ndeyepagomo. Jesu oti izvi handina problem nazvo izvi. Mubvunzo ndeuyu, murume unewe chingani? Ndopa akaona kuti nyangwe achienda yepagomo, kuvarume aneta kuenda futi. So nyaya haisi yekuti munopinda kupi kwani. Nyaya ndeyekuti wakapindwa nani. Kristu ari kurarama here mauri. Uri chibatsiro here musociety yauri kuti vanhu vagonewo kuziva Mwari. So mukadzi weSamaria anototi takamirira Mesaya. Osa kana chechi yanyatsokupinda, kana Mwari wacho haudi kumuona, nokuti takazara mauri chechi kwete Mwari. Zvokuti pakaitika zvaMwari unotorwisa Mwari. Yandiri kuparidzai kurovererwa kwaJesu, haana kurovererwa nezvidhakwa, akarovererwa nevanhu vainamata. Vaitoti tiri kuzviitira Mwari wedu. Chapa Jesu kurovererwa, mhosva yake ndeyekuzviita mwana waMwari. Ko anga asiri here? Anga ari mwana waMwari, but kune vakada Mwari kusvika palevel yekumurayira mwana nekumuda. Ukada Mwari usiri mumweya, zvinhu zvaMwari zvakavanzika. Nokuti Bible rangu rinoti John 4:24, Mwari ndimweya, vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Zvino kana zvichinzi Mwari ndimweya, anonamatwa mumweya, ipapa handina excuse reka ndikudze chokwadi. As long usingaite zvemweya, hausi kuita zvaMwari. Ani maBhaibheri munawo, John 4:24, Mwari ndimweya, anonamatwa mumweya. Zvoreva kuti as long tisingaoperate namweya mutsvene, tatoputsa Mwari kudhara, itori sign. Nokuti Mwari wacho anonamatwa mumweya, kwete muchoice, kwete mumentality, mumafungiro, but muspirit, mumweya. Mwari ndimweya, vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Vhangeri yaKristu ivhangeri yakajeka, inosunungura vanhu, haisunge vanhu, haipe vanhu mhosva. Haana kuuya kuzokondema, akauya kuzosunungura. Dambudziko ratiinaro zvikuru sei mumwaka watararama kurwisana nekutukana kwemachechi. Profita ningazodai, profita ningazodai. Hama dzangu mukatsvaga mhosva pavanhu vaMwari, inzwai chokwadi ichi, hamushaye. Nokuti vanhu, ngirozi dzimwe dzakatodzingwa kudenga, kwete vanhu ngirozi kudzingirwa kukanya. Pane zvadzakatadza ngirozi, wamunoti Satani kwaigarwa kudenga naye, yakamudzingisa akatadza. Saka kana ngirozi dzichitadza, vanhu havaregedzi. Saka Jesu akauya akafira vanhu. Saka unongonzwa nyaya mumakombiso, fundisi ninga akazodai, ninga akazosungwa, ninga akazodai. Iroro harisi vhangeri, zviziviso. Vhangeri inyaya yaJesu akaenda naJesu. Vanhu vari kungoziviswa kumachechi kuti ninga asi muprofita waMwari. Ndokusaparidza. Kuparidza Kristu vanhu vaponeswe. Nokuti ningi kana asiri muprofita waMwari, zvinondibatsirei ini kuti ndiri kuda waMwari wacho. Saka vanhu vari kungonokedzerana. Chechi yakati vari kuita zvakati, chechi yakati vari kuita zvakati, havana Mwari, havana Mwari.
kwese kwa unongedzera ndina problem nako kwa usiri kunongedzera ndakwaneta problem nako kwako una Mwari here iwe uya hasi wa Mwari kwa iwewe vana vasisina hanya neupenyu hwavo kuswera vachingodiscasa pamusoro ukatsvaka mhosva pamunhu haushaye hakuna munhu ari perfect hazvigone akatowanikwa iye ndiye aifanirwa kuenda pamuchinjikwa saka hakuna kwakashayika kudenga napanyika murume anonzi Mozisi akatadza kupinda Kenani anonga atora mukadzi wemunhu akatadza kuteerera Mwari asvika panonzi paMeribha anzi taurani dombo vanhu vanwe mvura iye ndokubva arova ukatsvaga mhosva pamunhu waMwari haushaye murume anonzi Elijah akatozosvika pakuenda kudenga achitiza noise panyika pane mukadzi aida kumuuraya anonzi Jezebel Elijah akagara mubako akatanga kutiza zvakutoti akatozopedzisira anohwandira kudenga chaiko Elijah paaitenda kudenga aitiza dzimwe nyaya pari munoverengawo bhaibheri kune mukadzi anonzi Jezebel akati nhasi ndinodambura musoro waElijah Elijah akati Mwari ndikahwanda mumapako zvikanetsa ndakuda kutohwanda paseri pengirozi chaipo ndiri kuuya ikoko pasi paipa saka munhu akaenda nenyaya dzake Mozisi ane nyaya dzake akatadzawo kupinda Kenani saka tikada kuswero discassa kuipa kwevanhu vaMwari kuipa kwemwamwe machechi tiri kutowesta time hazvichinje life yedu isu ngatizorovedzerei pashoko raMwari vasingazive ngavadzidziswe neumwari inzwai Mwari vakakupa shoko rezvokwadi kuti utsiure kurasika kwevamwe ndinoziva kuti Mwari vakarongeka vanokupa nzira yekuapurocha vanhu vacho zvakanaka zvine umwari hakuna munhu anoramba kutsurwa but vanhu vanoramba matsuriro ukanditsura nenzira yekundinyadzisa pakazara vanhu ndinojustify zvandiri kuita wondisvikira ndichiputa fodya ndoti munoora mapapu kusafundawo ndinokuudza kuti ndangu vozomuda kundiita dofo ichokwadi fodya ine nikotini but approach yandinenge ndaita kumakisa munhu pakazara vanhu kuti munoora mapapu indira kusafunda so ndo paanoudza ndobatidza imwe ndakweri mapapu acho hazvireve kuti munhu uyu anoda kuora mapapu but dambudziko raaita ari kutsura wacho haana the right platform ine wisdom mambo anonzi David akambotora mukadzi wemunhu zvikasafadza Mwari atora Bhetishi Mwari ndokubva atuma muprofita anonzi Nathani haana kuenda pachivanze pakazara vanhu kuti muri kutongwa nemhombwe Mwari vatonditaurira David ane mukadzi wemunhu mumba shuwa guta rese Jerusarema kutongwa nepfambi haana kudaro nyaya iyi yakava personal akano approach the king newisdom akapa munhu waMwari senyaya kuti pane murume aiva nemombe nemakwai akawanda akasvikirwa nevaenzi ndokubva abaya gwai remumwe munhu aiva negwai rimwe chete David akaviruka nehasha zvikanzi munhu akadaro mudunhu mangu ngaabude ngaafe Nathani ndokubva ati munhu wacho ndimi oziva munhu akaparidzirwa chokwadi anogadzirisa ega nyaya yacho munhu akaparidzirwa zvokwadi ega ndiye anopa judgment yekuti hazvisi right vhangeri haisire kupa vanhu mhosva kana ndere kutoburitsa vanhu mumhosva nezvinovaremera but vanotadivhaidwa taseparatwa nekuda kwemachechi uye nebitterness kuvava kuri paka munoziziva here reka ndikuparidzire chokwadi munoziva nekuti vafundisi hatiwirirani mamuzivi munotitora kunge tiri ngirozi tiri vanhu tine vamwe vanhu vatisingangodawo uri mufundisi tinotodawo kupona isusu tinoparidza kupona zvino ini ndikavenga mumwe mufundisi I'll make sure kuchechi kwangu ndichaparidza against zvaanoita kwete kuti zviri wrong ruvengo Sauro akaita 40 days achipopoterwa naGoriati shungu dzake dziri dzekuti dai Goriati afa
Mwari ndokutuma chinouraya Goriati chinonzi David. David apedza kuuraya Goriati, Bhaibheri rinobuda pachena richiti Sauro ndokudzingirira David. Saka mubvunzo ndeuyu, zvoreva here kuti Sauro anowirirana naGoriati? Kwete, Sauro aida kutourayawo Goriati, but Mwari ndokuunza mudiki anouraya, ndokubatwa nejelasi kwete kuti anoda Goliati. But chauraya Goliati manje ndo chaakumurwadza, aida kuti azviite ari iye. Ndine mwana wangu musikana anoita form 4, akauya nebhuku reMaths zvikanzi Daddy, homework ndiwekerei. Ndikati Maths dzinondinetsa. Wainzwa Shona? Handina kuti dzinonetsa. Dzinondinetsa inini baba wangu. But idzo hadzinetse, kune vanhu vakutonzi mathematician vanodzigona. So chandakundikana inini handifambe nemhari dzekuti hachiko ende hachigoneke. That's wrong message. Chandatadza inokuti murume anonzi Joseph akapiwa chipo naMwari chekushedza hama dzake kuIjipita dzikawana kudya dziri muGosheni. Mwari mumwe chete ndokusimudza murume anonzi Moses kuburitsa vanhu muIjipita. Dai wakararama nguva dzevanhu vaviri ava, waunofungidzira kuti munhu waMwari ndiani anopinza Egypt kana kuburitsa? Vakatooma. Joseph anopinza vanhu Ijipita, Moses anoburitsa. Waungati munhu waMwari ndiani patuwa? Kusiyana kwemhinduro ndokunoita kuti ndiparidze manje. Handi Mwari kuti Joseph, Mwari kuti Moses. Joseph akatumwa naMwari, Moses akatumwa naMwari. Saka Mwari vakasiyanisa nguva dzavakararama nokuti zvavakadanirwa zvinopikisana. Mwari wedu ndiMwari weodha akarongeka. Ndiye Mwari waJosefa, ndiye Mwari waMozisi. Mwari paakashanda naSamson, Samson waibvarura shumba. Paakashanda naDaniel, Daniel wanga asingabvarure shumba, aingozorora mushumba. Waunoona unge munhu waMwari ndiani? Wakupindura mushumba. Shadrach, Meshach, Abednego, moto wakaveswa vakapinda mauri. Murume anonzi Lot akanzi tiza unotsva. Munhu waMwari ndeupi pano? Wakupinda mumoto kana kuti wakutiza? Ndichine basa rakaniparadza. Kana ari Jona akanyura akanobudira Ninive, kana ari Peter akunyura akachema kuti Ishe ndibatsirei, waMwari ndeupi patuwa? Anonyura here kana kuti anosingade kunyura? Peter, Bhaibheri rinoti waiporesa vanhu nemumvuri wake. Ndiye ega akadaro. Vamwe vadzidza vanobvira vapiwa chipo ichocho chekuporesa vanhu nemumvuri. But hapana paunonzwa vamwe vadzidzi vachiparidza against Peter kuti zvemumvuri zvimushonga asi Mwari. Ndodambudziko ratanaro nokuti zvipo zvedu zvakasiyana sevanhu vaMwari, nyasha dzedu dzakasiyana. Maparidziro andiri kuita pakauya mumwe munhu utoona kuti nandichitamba hakusi kuparidza. Vanhu vane zvipo mufunge zvekutodarika vamwe. Ndo jealousy ratinaro is the body of Christ, kuti Mwari unogona kudurura chipo chekuporesa kumunhu asingapinde chechenyu, kuti ubvume kuti ndiMwari zvinokutorera makore nokuti munhu wacho haapindenyu, nokuti une pfungwa yekuti Mwari anovapinda yenyu. Vanhu kuna vanhu vanofunga kuti Mwari anoita zvecheche. Machechi ndo anotoita zvaMwari. Joshua akaona mutumwa vada kusvika Jeriko, akabvunza kuti uri mumhandu yedu here kana kuti uri kurutivi rwedu? Mutumwa wahondo yaJehovha akati kudii? Zvikanzi kwese uko handiko, ndiri mutumwa wahondo yaJehovha. Ndora kuti Mwari haasi kusaidi kwevanhu, vanhu vanofanirwa kuenda kusaidi kuna Mwari. Yakwana nguva yekuti tibatanidzwe neropa regwayana. Madifference atinayo ndatanzwe
indiri mufundisi saka ndikujekeserai tinovengana ikakundwawo nemumwe andinzwe mushi ndo chinoratidza ndiri munhu adongokundwawo nevamwe but zvinhu zvamwari manje nyasha dzatinogoverwa dzakasiyana izvo zvinjiparidza kudai ndiri muvhangeri evangelist handisi muprofita zvachose handione kana one time handioni zvachose hazvindiite musatanist zvinongondiita muvhangeri but ndinotoziva kuti bhaibheri rinoti kune nyasha dzekuti vamwe vavhangeri vamwe vaprofita vamwe vafundisi vamwe vadzidzisi zviri mumushoko sandikazonzwa vamwe vakuprofita I don't stand against any prophet. Why? Inyasha dzakadururwa naMwari mari. Peter akaporesa vanhu nemvuri. Mvuri wa John usingaporese. John rega kufamba uchituka. Nyaya dzazara muvanhu. Kuti kwaningi kwazodai. Ende nevafundisi vachipinda mukati menyaya dzacho. Kuti asi Mwari vakanozvitora kuNigeria. Asi Mwari vari kuenda vachinotora kuGhana. Asi Mwari problem yedu Mwari wedu achiri too local but Mwari wandiri kushumira anoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. So iwewe une bhuku remurungu anonzi Joyce Meyer rinotaura nezvekuwirirana nevamwe hauzvionere kuti wane information yekuAmerica. Amuverenge mabhuku ana T.D. Jackson. Kana ari T.D. Jackson hamuna problem naye. But mumwe munhu ngaasimuke kuti ndaenda kunobatsirwa nemumwe munhu waMwari kana kuSouth Africa. Hakusisiri kunamata. Vanhu ngavanamatire muno. Hey, we are too local, yet our God is so international. Tiri vamwe muna Mwari. Hakuna Mwari weGhana neNigeria neZimbabwe. Kuna Mwari wevanhu vake. Dimondire racism rinogona kupinda muzvinamato zvekuti vanhu vanongonofungidzira kuti kuna Mwari waAfrica. Kuna zvakadaro. Kuna Mwari wevanhu vake vakatenda mwanakomana wake full stop. Haasi Mwari anodhila nenation kuti ndiri Mwari weZimbabwe ndiri Mwari wakati. Ndi Mwari wevanhu vakatenda kwari. Izvezvo kuGermany hakuna chechi yenyu but Mwari ari kunamatwa zvakadaro. Ndakambonzwa mumwe achiti yedu chechi ndo chaiyo yaMwari. Ndikati manje kwaAngola haiko. Saka kwaAngola vanoita sei? Vochira kuti yenyu haisiko. Iye Jesu akaenda pamuchinjikwa achifira vanhu vose but vanhu vekuGermany vofira kuti yenyu haisati yasvika ikoko. Pfungwa dzedu ngadzivhurike tiri vamwe muna Kristu. Madifference atinawo mweya ungoti hatigone kuaccepta kuti kana mumwe apiwa dzimwe nyasha dzakadarika dzedu tinofila jealous. Ichocho ndoda kuti chife matiri. Utsvene hwaMwari hurarame matiri. Mumwe akagoverwa nyasha dzinotidarika kugona kupfuma ndokwanetsa. Aizve rega ndikuratidze chinhu ichi. Kare vapostori ndo vakava nechizaruko ndinoti revelation yekuti ukaita munamato wako pamvura wopa munhu chigubhu chemvura anononwa opora. Zvakawana vazhinji vakapikisa nekurwisa. Kusvika dzedu chechi dzaako mazuvano dzaakuzviitawo but havati mvura yemuteuro vanoisa chirungu vanoti anointed water. Ani mukuzviona zvakafanana? Yamunoti anointing water shona inoreva kuti mvura yemuteuro. Saka chamaitukira vapostori ndotishaya nokuti imi mune anointing water chirungu bedzi munayo futi mvura yemuteuro. Nokuti mvura pachayo haishandi kusvika yateurirwa. Amen. Madifference yedu andoti kasike kukura Mwari atibatsire nokuti tiri vamwe muna Kristu. Nyika ngaiyemure rudo ruri pakati pevaKristu kwete kuti vari kuona nyonganiso nekutukana. Hazvishande. We are brothers in Christ. Tiri vamwe muna Kristu.
nyika ngaiyemure rudo ruri pakati pemunhu waangirikeni nemethodist, kwete kuti kusiyana kwemazita yayo vanhu ivavo havaonani zvachose, ende vachitopiwa dzidziso kuti vakati siyanai navo. Jesu oti vanhu vakaona muine rudo pakati penyu vachaziva kuti muri vangu, kwete vakaona uniform rudo. Zvona kuti uniform iri kutsvagwa naMweya Mutsvene kufamba murudo. Nonoka hako kutenga uniform yechechi, but usanonoke kuva neuniform inotsvakwa paMweya, kuva nerudo pakati pehama dzako, kuva nerudo nevamwe, ndo zvinodiwa naKristu. Hama dzangu, Jesu akaenda pamuchinjikwa akaita mubvunzo. Iye ari mwana waMwari. Mwari wangu mandisirei? Zvorati mubvunzo iwowo unogona kubvunzika pasituation yatiri, kuti ko Mwari vanodarirei? Nokuti dzimwe nguva hauzive kuti afa wacho ndiye aiva the breadwinner here, ane vana vaendesa kuchikora here, ane responsibilities akadii. But even vanhu vane responsibilities vanofa, potosara asina chaari kuita, ane zvaari kuita otofa. Rufu riri very stubborn, harutarise kuti pari kusarei, rinongotarisa kuti ndiri kutorani. Saka Jesu akabvunza ari pamuchinjikwa, Mwari wangu mandisirei? Ndo situation iyi yekuti tinenge tine mubvunzo kuti konai Mwari pogoita vamwe kuti aiwa munhu paairwara dai makamhanya naye kana kuna profeti ningi. Ndatinzwai, chechi dzese dzamunoyemura dzine kunotofiwawo. Ukachinja bhawa usina mari haudhakwe. Uchanzwa nekuachinja. Nokuti kuna vanhu vanofukidza kuti kune chechi ina Mwari. Mwari anotsvakwa sedungamunhu. Utsvene hwaMwari hauna kukumirira kune imwe chechi, hwakakumirira mushoko rake. Tine dambudziko rekuti ukapedza kuparidza kuna vanhu vane rweseri kuti munobata muri kuri. Nda kuti ubatwe nezvandiri kutaura, kwete kuti undijoine tibate tese. Redu vhangeri is to win souls. Mweya yevanhu, not members. Souls. Mweya. Rekuwina vanhu ndoriziva, kungotaura zvakanakira kwenyu. Rekuwina vanhu harinetse. Tikwedu tinomboprofita, tinodzinga mweya yechina. Mwari ari kuropafadza vanhu. Baba simukai makaitirwei, tokupai matestimony. Wega unyatsoonzwa ndasaririra. Hauna zvimwe zvaunoona paTV unonzwa kuti ndinenge ndasara. Ndezvekuwina iwewe kwete mwiri. Chinowina mweya wako ishoko raJehovha rinogara nekusingaperi. Amen. Tiri vamwe muna Kristu. Difference yatiinayo idiki, chinotibatanidza chimwe chete, ropa rakaerera pamuchinjikwa. Jesu haana kufira Methodist, Anglican kana Zayoja. Jesu akafira vatadzi kuti vaponeswe. Saka munhu wese anenge aponeswa is part of God's family. Madifference ekuti ndopinda kwanhingi nekwanhingi haisi nyaya hombe. Ingawani mune vana venyu havana zita 1. Mumwe anonzi Jeni, mumwe James, mumwe John. But zita rinovabatanidza isenemu. Kana muchinzi Sibanda, kana uyo akanzi John, uyo akanzi James, rinongopera nekuti Sibanda. Saka kana ikanzi Anglican kana Methodist, zvinoguma nekuti vanotenda muna Jesu akaenda pamuchinjikwa. We are one family. Tinotenda nekuti gamuchira nokuti kare zvairema. Kuti kana urongwa une imwe chechi hainzwawo mushi. But hasi wedu. But nemaparidziro andaita munotozwa kuti ndiri wenyu. Vanongotaura kunaka kwaMwari, vanhu voponeswa. Zvairema kare. But Mwari vakandiitirawo nyasha idzodzo. Ndichitobva pana ndiri kuenda noparidza conference yeku-FM Bulawayo. Last week nandine FM Gweru. Andipinde FM inini. Last month tatine conference kuMasvingo neMethodist in Zimbabwe. Mucheke Stadium. Handiswe Methodist inini. Ndinoparidza Kristu chete. Saka ndiri wenyu. Usazoita mubvunzo kuti ndewekupi. Ndiri wenyu. Nokuti chinotibatanidza chimwe chete.
Kuna ndakatomboenda neyouth yeAnglican kuBernard Mizeka namfundisi vanonzi Shambare naGezi. Tikanoita neyouth 2 days tichiparidza kuBernard Mizeka naAnglican. Handisi waAnglican. Chavakandishedzera ndinoparidza muchinjikwa neruponeso bedzi. Handina tsika yekuti buda yenyu haina power. Chine simba izita raJesu kwete church. Ukatenda uri kwauri koko unoponeswa. Vanhu vari kucheterwa kunzwa bude dzavo. Nokuti vari kusangana nevanhu vari kuvaka machechi. Ina handitenderwe kuvaka chechi ndakaverenga Bhaibheri ndikanzwisisa. Jesu anoti I will build my church. Muridzi wayo chechi ndiJesu. Ndiye anoti ndichavaka kereke yangu. Masuo eHadesi haangaikunde. Ina handina right yekuvaka chechi. Vanhu vanounzwa naMwari. Handichetere vanhu hazviite. Iproject yangu. Ndakatofirwa neniwo ndotodawo kupona. Haisi project yangu. Samba takamboya kwandiri zvikanziva wakatanga yekuparidza nokuti ndoparidza mustreet kuna First Kwararo. Saka machechi mazhinji ndopano ndiona ipapo. Ndoparidza mustreet 10 years ndichiparidza muroad. Handikumbire munhu kana zvite. Kana I don't beg. I'm an anointed man of God. Mwari akandituma akatendeka mulife yangu for 10 years. Ndiri street preacher. Vana vari kuchikoro. Tinotorojawo kuHarare. Unozviziva iwewe kuti kana usingashandi haukurojeke. Unoenda kumusha. For 10 years ndirimo. Street preacher kwete mufundisi wemwe church. Uparidzwe muroad. But nokuti ndinoparidza zvokwadi yaKristu. Mwari wacho akashunirira shoko rake. I've been to Kenya twice. Nendege ndainvitwa neimwe church. Haisiyo yandinopinda. Inotonzi Maranatha. I've been to Nairobi for almost 2 months diriko. Ndichishumira. Ndikaenda pa Kenya television. Street kwete kuti I'm a great preacher. I just preach the truth. Kune vanotondidarika but yangu ndinongoparidza zvokwadi yaKristu. Anoda kugamuchira ogamuchira. Anozviramba oramba. Ipapa handisi kuadvertisa checha. Ndiri kuadvertisa basa rakabatwa pamuchinjikwa. Kuti vapenyu vasara pano muri gamuchire muponeswe. Nokuti nzwai chine nyaya hombe rufu rwandakaverenga kudarika ruri mumba. Nokuti ruri mumba dai pasina rakaitika pamuchinjikwa tisiri pano. Tatounzwa nerufu rwakaitika paKalvari kudarika ruri mumba. Dai Jesu asina kuenda pamuchinjikwa handaitsika pano. Dai uya ndichiti ndikuenda kwani. Saka rufu rwekutanga ndorwatimisa pano. Ndorwandaverenga kuti unotenda here kuti achienda pamuchinjikwa aifira upenyu hwako. Rega ndikuudzei. Mumwe munhu unogona kuzvitora light. Nokuti satisi vafundisi vaiva nedumbuka. Vanotyisa stereki wahombe. Unongona kungoti vakomana. Rakaverengwa shuwa Bhaibheri. Ingawani iwewe ukaenda kuchipatara. Uchirwara kwazvo. Ukaona nesi mudiki. Akati toda kukubaya jekiseni. Hauite nharo. Kuti avafana muri kuita zvekutamba. Ndiri munhu mukuru. Unototi baya mwanangu ndiende. Nokuti muri kuziva kuti tiri kushanda mushonga kwete zera. Nokuti tinowanzonzwa vakomana kamumaroti. Ndinotenda Mwari kuna mwana appreciate. Basa raMwari kana richiitwa. Variko vano appreciate. For 10 years ndandagara muHarare. Munhu anobvisa rent yangu handisati ndamuona face to face. Anoisa mari paWestern Union. Ari kuAmerica. Asati andiona. Akangoona mari idzo dzandakaisa panonzi paYouTube. Kana mukoma wati koka pana. Itori first time kuti tuonane. But vakandiziva through YouTube. Masemoni angu ari all over the world. Pamhepo. So inyasha dzaMwari ndati handisi kuti I'm a great preacher. I just preach the truth. Handichetere vanhu. Handina kwanda kuti kwanda kukuendesa. Kristu ndiye ada kuenda newe. Handiziva kuti ada kuenda newe kupi. Nokuti neniwo ndotarisiro yangu kuti aendewo neni handisati ndaenda. Handisati ndapinda denga ndatopindawo. Kana Jesu akachema Mwari wangu, Mwari wangu,
mandisire zvoroti nguva yakadai ndokubva ati zvazvinodai pamuti munyoro kuzoti wakaoma. Kana Jesu akasvika panguva yekusanzwisisa Mwari nekuda kwepain, nguva yakadai hama dzangu, regai ndikunyeverei ndichiti musatombonusa umwari nekuti masangana nedambudziko. Itosimbai muna Mwari. Ini pandakafirwa nemwana ndaiudza varume andinawo kuti handina shuwa kuti ndichaparidza futi. Zviri unfair zvaitika. Inini ndakadedicate life yangu kuparidza mumaroad for 10 years. Sei vana vangu vasina protection, sei vana vepfambi vari kurarama newangu off and haana kurwara futi. The only son. Vakomana vaindidhonza tichingofamba so vachati aiwa munosimba munhu waMwari. Ndikati aiwa but ndakanamata munamata hauna kupindurwa. Saka vamwe vachabvuma here kunamatirwawo neni vachitoziva kuti zvangu ndikanamata hazvishande. But chikamu chekuti ukaona wakunzwisisa Mwari haasisiri Mwari. Mwari anoshamisa, haanzwisisike. Ndosaka ari Mwari. Fungwa yako semunhu haugone kunzwisisa Mwari. Saka Bhaibheri richiti tenda, rechirungu roti believe, harina kuti understand. Bhaibheri rakanzi tenda, believe, harina kunzi understand, nzwisisa. Nokuti haungazvinzwisise. Bvunza Joshua, anonzi tenderera Jericho, masvingo anodonha. Dai wanga uripo waitendererere. Chinodanedza masvingo kupusha, but Joshua haana kupusha, akanzi tenderera. But paakadaro Mwari vakaratidza ukuru hwavo. Hama dzangu, ndikakudyirei nguva. Regai ndipedze ndichiti dai vhangeri remuchinjikwa ratibatanidza, taregera kutukana nekupanana mhosva. Tava vamwe muna Kristu. Difference yedu idiki, chikuru ndo chinotibatanidza, takatenda muropa regwayana. Inzwai, mwana wegrade 1, mwana wechikoro, ari pauniversity, mwana wechikoro, zvavanodzidza zvakasiyana. But pakanzi vana vechikoro endayo, wegrade 1 neari kuuniversity neform 6 vanoenda one side. Saka tinogona kuva neruzivo rwakasiyana, but tese tiri vana vaMwari. Let's work together. Let's appreciate each other. Ana chiremba vari so professional. Kuna chiremba weziso anonzi optician, chiremba wezino anonzi dentist. Hapana anochinyira umwe kuti kungoita zveziso chete. No, i-profession ye-calling yake. Moses mwana anoda kuti mudzidze aiva naana amai 2. Munoziva here kuti zita rekunzi Moses haana kuripiwa naamai vakamubereka, akaripiwa naamai vakamunhonga. Moses zvinoreva chandakatora kumvura. Amai vakabereka havana kupa mwana zita, akapiwa namai vakanhonga. But honai pane dambudziko, amai vakanhonga havana mukaka, vakabereka ndo vane mukaka nokuti ndo vakabereka. Saka Moses waipota achinoyamwa kuna mai vakabereka, but onoswera kuna mai vakanhonga. Zviviri izvi zvinobatsira, nokuti nguva yaberekwa Moses, mambo vati mwanakomana wese ngaafe. Saka Moses akagara kumba kwaFaro, haachaurawa nokuti awe umambo. Saka Moses anoita anamai vaviri, vane mukaka nevasina, ende vese vanokosha. Saka uchiona handina right yekutuka imwe chechi, nometa nyasha dzinodurwa naMwari makereke dzakasiyana, nokuti every organization inoti Mwari ndishe inokosha, iri kubvisa vanhu kurima. Hazvina basa kuti hakuprofitwa kudzingwe madhimoni, but kana kuchiparidzwa kuti Jesu ndimambo, ndozvokwadi inodiwa iyoyo kuti vanhu vabve kunyika vaponeswe. Ndongana toresa nguva yakareba.
Ndakubowa na mutanga ndinakiti. Chokwadi achiite ka. Chokwadi chinoreva. Nzavali control time. Atidi kubowa vanhu. Chokwadi chinorema chinyatsoita mushi. Evangeli ya Kristu inofanirwa kuchibatanidza tive vanhu vamwe. Moses aiyamwa mukaka kuna mai chaiwo, but chaita kuti ararame kunogara namai vasiri vakamubereka vakamunhonga. Saka ana mai vari vaviri vanongomirira machechi ane zvipo zvakasiyana. Vamwe vanoprofita, kana kuti singaprofite regai kutuka, nokuti uchatuka Mwari anopa zvipo zvekuprofita. Kana usingazvitenda utende, unongonyarara bedzi. Mwari uyu anoporesa, ende ndiye wazuro nhasi namangwana. Kana kwedu tisingatende mukupora kwevarwere, ngatiregei kutuka vari kunamatira vanhu vachipora muchiti mushonga. Kusazviziva nekusazvitenda hazvireve kuti hazviko. Inzwai, mari yefeki haigadzirwe kana kusati kwane original yacho. Matsotsi ane shungu izvozvi yekugadzira 500 US yakabatana, but iri kuperera pashungu. Ndakavabvunza kuti munodi kungoba pahombe kugadzira iri 500 US yakabatana monoba. Zvikanzi hazvigoneke nokuti hakuna 500 US original yakabatana. Pautsotsi hwedu hwese tinotomirira original. Saka izwire kuti kuchava nevaprofita venhema. Ndinoritenda, ndinowirirana newe vako. But zvazvinoreva futi ndeizvi, nechokwadi variko. Nhema hadzitenderwe kuva mucirculation kana zvokwadi isipo. Nokuti nhema yakainga kutanisha chokwadi chiripo. Indakuudzai kuti ndandiprofita, asi ndinotenda kuti kuna vaprofita, but inini handioni zvachose. Kune vane zvipo zvekuti vakanamatira varwere vanopora. Isu vamwe tinotonamatira vachifa. Asi ndoramba ndiri munhu waMwari. Hazvivite musatanisi. Nyasha dzakadururwa maningi ndedzekudzidzisa vanhu zvokwadi yaKristu vanhu vogamuchira. Kune vamwe vakadururwa nyasha dzekuti kushumira kwandiri kuita kwahakwanise. Anongoti akauya akamira oti varwere mirai makadai okubatai musoro maenda kumba mapora. Ndonyashawo dziri mari. I'm not jealous. I appreciate God nebasa riri kubatwa. Mweya wekutukana hatisi kutuka vanhu, tiri kutuka simba riri kushanda nevanhu. Zvino kana ari Mwari, Bible roti zvimwe zvese ungaregererwe, asi ukatuka mweya mutsvene hauregererwe. So kana mweya waMwari uri pamusoro pemunhu achiita basa, ukatuka munhu pabasa iroro, hauna kutuka munhu. Vanhu vari kufungidzira kuti vari kutuka vanhu. Hamusi kutuka vanhu pamunotuka paya. Muri kutuka chakapinda muvanhu vacho. Tiri kukonzera mabasa iwanyu. Zvino kana ari Mwari, pane nyaya. We are one. We are a body of Christ. Inzwai, kune area kusati kwane chechi yenyu. Kune imwe. Kuri kutonamatwa Mwari. Ende vanhu vachitonzwa naMwari wavo, upenyu uchiendeka. But yenyu chechi haiko. Zvoreva kuti Mwari haamirire kwaenda yenyu chechi. Anomirira vanhu vamugamuchira kuti aratidze umwari wake. Ndine time yandaiparidza paCentral Police namufundisa. Malunch hour yepa Harare Central papolice. Malunch hour muchapeo. Nomboenda tichishumira ikoko. Saka zvandiitira nyore pandanzwa kuti mupurisa. But no, I've been working nemapurisa for a long time. Ana Chaplain Rice. Tine maconference atinoita. Tomlinson Depot. Nepolice. Donzo ndere kuti vanhu vazive zvokwadi yaMwari. Kwete kuti vazive kuti munopinda kupi. Kwenyu kune power here. Chine simba izita raKristu. Munhu akadana muzita raJesu anoponeswa. Akachinja chechi asina kudana muzita raJesu zvinonorambira ikoko.
Bvunza vaye vakabuda yenyu akanopinda kuri kunzi zviri kuita ikoko zvavo hazvisati futi. Unorambira futi ikoko. Mai kana zvarambira ikoko ndakuona wasiya kunamata kwacho. Nokuti wakaenda uchinzi kune power, but zvako hazvisi kuita uri kune power. Changosara kusiya. Haiusi mwaka wekutsvaka simba. Tinofanirwa kuva mumwaka wekutsvaka kururama kwaMwari kuti tiponeswe. Ndinotenda vabereki nemukana nenguva. Chiitiko chiri patiri chinorema. Mubvunzo ndewekuti Mwari wangu mandisirei. But Mwari wedu ndiMwari akatendeka. Ukaona achiita sekunga hakusiya, haana kukusiya. Uri kupotsa kuona chinhu chaari kuita. Nokuti Jesu wakauya kuzofira vanhu. Saka Mwari vakaramba vainaye haafi. Saka Mwari pavari kumusiya vari kutsigira zvaakaita. Saka there are times yekuti we don't understand. Times arimo mulife yekuti atinzwisa kuti konhai Mwari mazotorerei uyu. Apa ndakamboenda kune imwe nhamo. Vanhu vakatobuda pachena kuti afa uyu ndaasi right. Afa uyu ndianga ari right. Dai patofa mufana wacho. Hamsati mambonzwa kuti kune vanhu vari rafu kusvika palevel iyo. Vanoenda panhamo kuti pafa munhu chaiye. Dai pafa benzi. Saka pachifanirwa kuparidzwa. Hakuna akafita kufa neanopenga haana kufita. But chiitiko chinowanikwa muupenyu. And we don't understand death. Hakuna anoti ndakafirwa nevana 10 ndajaira. Haujaire rufu. Hazvina experience zokufirwa. Kuti nevana vese ndakafushira. Saka handichavhunduka rufu. Hazvijairike izvi. Ine umwe chete chaiye ndakatadza kusimuka pasa. 1. Vanhu vatoniti ingawani muna vasikana 2 vasara. Hautarise zvasara, unotarisa zvaenda. Nokuti vanhu pakuedza kukunyaradza ndo uchenjero hwevanhu. Zvanzi haiwa, don't worry baba. Vana munavo vasikana 2. Chengetai vana venyu vasikana. Ndikati iwe dambudziko rangu haisire vasikana. Shasha enda. Ndiri kutarisa zvaenda kwete zvasara. Mwari vakuitirei nyasha. Kurudziro yangu ndeyekuti ngatiregei kupokana semakereke. Ngatibatanei sevana vaMwari. Difference yekuti munopinda kwanhingi haisi nyaya. Nokuti haasi nhingi iyeyo akakuenderai pamuchinjikwa. Akaenda pamuchinjikwa akaendera machechi yose. Zion, Anglican, Methodist, Roma. Makaenderwa pamuchinjikwa nemunhu 1. But vavambi makereke enyu vanhu vakasiyana. But hazvifanirwe kukusiyanisai. Nokuti donzvo hombe nderekuti takaponeswa neropa reGwayana. We are one family through Christ Jesus. Tiri vamwe. Dai vhangeri yezvokwadi yaiparidzwa. Ndo pamaigona kunzwisa kuti shuwa tiri vamwe chete. But pari kuparidzwa human ideas ekutsvaga vanhu kuti varambe vachipinda dzavo varegere kuziva zvokwadi iripo. Mwari vakuitira nyasha. Handizive pakati pedu kana pana asati aita munamato wogamuchira Jesu sashe uye muponesi. Ini ndiri muvhangeri handigone kupedza ndisina kuita altar call. Mondiregererawo ipapo ndozoti panhamo. But imwe nhamo hombe ndeyekuva panhamo uri nhamo yekushaya Mwari. Ndedati sorovheri imwe inosorovheka. Iri mumba uyu ichavigwa. But yako iyi ndauya kuzokumutsa kubva kwairi. Kana ari pasa ipapa handikupe phone number kana address. Unonamata uri kuno. Ko Maria Tepers unozoiwana kupe kuti tero. Namata uri kuno. But ndida kukusiyira Jesu. Ugamuchire Jesu samuponesi wako. Atange kurarama mauri. Aripo here pakati pedu. Asati aita munamato wogamuchira Jesu. Hausi munamato wokujoiniswa machechi. Munamato wokujoiniwa iwewe na Mwari wacho. Ari kuenderwa kuchechi. Kana pane hama yakadaro ndinokumbira usimuke uye hako pano. Diite newe inonzi sina sprayer. Munamato wogamuchira Jesu sashe uye muponesi. Ndoti nditisinganyadzise kwazvo. Chinoshandura upenyu hwako. Vamwana vachitoti waita mistake. Beta kuita mistake uchiita zvaMwari pane kuita mistake uchiita zvako.
pandakatanga kuparidza murodi vanhu vakaudza adzimai vangu kuti murume wenyu arwara madi kumuendesa kumusha shuwa jaya rakasvika kumukira mutauni richiparidza mastreet dzichiri raiti mushemushe kumusha kukafoniwa kuti vaimutore mwana but the same people ivo vakatitarisa nhasi vanoti zvako wakateerera mwanya nokuti vanoona kuvandudzwa kweupenyu hwangu ndaifamba netsoka kubva kuwadzana kupinda mutauni kunoparidza mazuva ano ndaane pajero handina kuitenga handina kuikumbira ndakatokumbirwa nemunhu aida kundipa kunzi please shandisai mota torai unoparidza shokwadi yakristu mwari wozviratidza mushokadi yake handicheterenda handinyepere kuprofita kuti ndaona zvakati unza $5 I'm not that kind of a preacher wana kristu mwari akandituma anondirwira wana kristu zvokwadi yake ndikaishumira anondirwira vanhu vanzwa nezvitsotsi unza mazoe unza mukaka dai taiponeswa nezvinhu varombo havangaponezvi but vhangeri randiri kuparidza whether rich or poor you can get saved haisi huku yako inoita kuti upenyu hushanduke haasi mazai dai vanhu vaipona nemazai vekwaivhinzi dai vasina nhamo vanoshanda kwari kungouya nekreti mwari pamazaya achimbotora gadbox kuti nhamo yacho ibva yapera zvechose dambudziko rikapera nemukaka vekutairibhoti unoita nhamo yenyu kungouya nekatoni yechimombe unozoti hatisina nhamo ngatiregei ndikuparidza solution inonzi kristu jesu ngatiregei kubatira pazvinhu ngatibatei pazvokwadi yakristu tigoponeswa kana ari pasi atagamuchira jesu ndofunga tese takagamuchira mwari vakuitirei nyasha kuropafadzei kana zvakuremera kuti ugamuchire panhamo kungoopena ezvou nokuti itendakara ndeumhari ndaenda kuti zvinongoramba zvichitaura mari bachitsano vaiso ukanzwa zvanyanya kushupa machechi ariko kuno enda kuti jesu ndaakumuda akaparidzwa ndikasagamuchira nokuti papana tezvara nokuti kune vamwe vanonyarawo zvavo just imagine iname street preacher pastreet pakamira hambu yavangu ndinoita sei pana festival hambu yavomira natezvara ona mukwasha ari mukati ari kuparidza vanhu vakaungana inenge drama but ndoda kukudza shuwa handisiye nokuti izvokwadi inoponesa upenyu ukaenda payoutube ndo pauchaona kuti basa iri kuappreciatwa sei we have got more than 20,000 viewers and most of them they are overseas brother uko Australia ifirst time kuti wandione but ikoko hakuna muzimbabwe nasingalizive nekuparidzwa kweivhangeri handichisiye chinhu ichi upenyu inhaka yatakasirwa hazvina akachenjera hazvina akapusa munhu wese anofanirwa kunamata hazvina unotambura zvakadii une mari yakadii zakeyo anga ari rich but akava nenidhi yekuona jesu even nemari yako tendeuka usati manje nemota yandapaka apa ndozonzi ndatendeuka futi kune vaane ndege vaakunamata hamuzvizive kune vanotofamba nendege vachienda kuchechi kwacho iwotadza kunamata neuchiri kudzika pasi nemota pride ngaibude mumunhu zvese hazvina maturo izvi upenyu hwako unokosha upenyu hwako muna kristu ndo nyaya nemba inosara kune kuri kuendwa hama yedu kune kwairi kuenda kana anga ane maasetsi ake kana mukada kumutambidza atambire hazvichaita mwaka wasvika wekuti hakuna chinotera asi bhaibheri ndoti mabasa ako kana wafira muna kristu anokutera kwete chechi yako kwete muprofita wenyu